Nibambari. All right. Ghetto, big ghetto, that one. All right, Tim and David. Hanga boze kuti. Study ani? Sigman from Buru. Sigman from what? Buru. Burui. Aiwa, wombere muno maogo. Ava kuro boys. All the way from Burui. All right, sir. Topa dambo changira nyi Burui papo. Rhythm DJ. One, two, three, eight. Sigman again, nenda again. Yo. Hey. Asakandati andini ndoivhura ndoivhara iyoyi ndoikudubura maivhara iyoyi tiyoyi chapedzisa zvasara iyoyi wakuita kuvana vanenzara iyoyi pakuimba zvinyatsi baba chingochani makuitwa mukadzi zviri zvematisi ndiri mutadzi ndiri baba vakoso ndiri baba vemarudzi akana matipati ndakutopfuura nekuvhati ndabata chipazantsvagire kasmati apa pakuda j4 nekashoti akakaweta kakutoda zvema asakamasimudzara asaba vanga vayerere azouya pedyo ndakunyamuberere saka topedza nekuti handipere kana matani aripo kunge zviropera saka unenge kushure kweshiri baba chingochani makuru wakumusuri zviri zvemadhisi anovava seuriri nemadhisi ndiri kumberi unai pano pane noizi enge nasida kupinda raundi saka kune taispika saundi oyu mutawedzera fristayo saka ndinini kupedza naye bigibegi fandizikarabhawo ende nhasi ndinodonha nezvekudaro chaguaakula ndine nharo ichinosaterere mukano mukunhu wawoite chembere pano Okay. Aiwa. Energy yeduga. Inofana kutangira panapa. Ani boys rango. Energy inotangira panapa. You never know. Boss kuna mafone esaya. Ndo pakatangira mamwe panapa. Pambouzi kwazi madidido ndo pakatangira panapa. So energy yedu tuda kuiona panapa nditi. All right, give thanks. 20 December. Let's meet some Katu Mogomba. Tupeza nyanza zese. All right, sir.